Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema updates nyaya dzese dzinonga dziri kuitika munyika yeZimbabwe. Kana uchinge watanga kutondiona iko zvino izvi gara waziva kuti kwauyiwa, ende kana ndichinge ndauya handina nguva yekutambisa. Tanga nekulika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Nyaya dzandiri kuuya nadzo panapa nhasi dziri kuti vhundutsei, zvinhu zvakati siyani. So it's very important kana usina hana yakasimba imboenda zvako paside. I think this video is not for you. Tikuda vanhu vanonyatsonzwisisa zvinhu zviri panapa zviri kuitika. Tese takanzwa senyika kuti president weZANU-PF, President Emmerson Mnangagwa, president vekuZimbabwe, vakaenda kuleave. Ndo nyaya yakanga iri kuzivikanwa nemwana wese wepaZimbabwe. Vari kunzi vakaenda kuleave. But inini ndakatarisa nyaya idzi dziri kuitika, ndiri kuonawo kunge vari kutya kuenda paleave pacho, because zvakundishamisa, it's something zvakaitika nezuro. It was Thursday. Pari kunzi Mnangagwa displaces Chiwenga old guards, builds his own loyal junta. Ndo nyaya dziri kubuda panapa. Kwakapromotwa vakomana vechiuto ichi vari kunzi vakapromotwa nava Mnangagwa. Ndo nyaya iri kuitika panapa. So pari kunzi mamirire ayo yese nyaya iyi, President Emmerson Mnangagwa promoted 27 Air Force of Zimbabwe officers on Thursday, strengthening his hold on power by building a military loyal to his agenda. Among those promoted were 2 air commodores, 11 group captains, and 16 wing commanders, through 1 air commodore and 1 group captain are currently on duty abroad. The promoted ceremony took place at Josiah Magama Tongogara Barracks in Harare, where Air Marshal John Jacob Njede emphasized the importance of performance-based appointments as a cornerstone of Vision 2030. President Emmerson Mnangagwa and Commander-in-Chief of Zimbabwe has underscored performance-based appointment as key enablers in attaining Vision 2030. Njede stated there is no room for chances in the Air Force of Zimbabwe. The promoted officers must justify their elevation through exceptional performance. Njede further challenged the officers to tackle national challenges with innovation and leadership, signaling the Air Force's critical role in Mnangagwa's broader plans. Mnangagwa's moves to restructure the military reflect a broader strategy to consolidate power while neutralizing potential threats, particularly those aligned with his deputy vice president Constantino Chiwenga, who spearheaded the 2017 military coup that ousted Robert Mugabe and installed Mnangagwa. Reportedly, he had an agreement to succeed Mnangagwa after 2 terms. However, Mnangagwa's action suggested plans to retain power indefinitely. Following the coup, Mnangagwa systematically eliminated Chiwenga's key military allies. Major General Sibusiso Moyo, who announced the coup, and Perence Shiri, the former Air Force commander, both died under mysterious circumstances, leaving Chiwenga increasingly isolated. Mnangagwa's recent promotions appear aimed at building a military cartel loyal to him, sidelining officers with ties to Chiwenga. This mirrors tactics used by the predecessor Robert Mugabe, who relied on the military to consolidate power but ultimately fell victim to a coup. As Mnangagwa strengthened his grip to actions underscore Zimbabwe's enduring political. Ndo mamirira yakaita nyaya iyi yandiri kusangana nayo iri kubuda pa newspaper pabepa naure ku ZimEye. Ndo nyaya iri kutaurika, nyaya yakaitika. So inini ipapo ndo pandiri kubva ndataura kuti zvoni these guys I'm sure vane kakutotya kuenda kuleave, because munhu anofanira kunge ari kuleave achiita zvinhu zveupenyu hwake, achienjoyawo, achizorora, achionana nemhuri yake. Ndo time yekuti kunyatsoonana nemhuri chinchi vachicelebrate. Ndo pane it's like munhu anenge ari paholiday. Ndo pane nyaya hombe yese ipapo. But yo vabva vati ngatimbofokasa nekupromotana nemauto.
I don't know kuti nyaya iyoyi munoiona sei hama dzadiwa kana makaitarisa, but inini ndinotoona kuti ndo pazvinototangira. And takada kutarisa mubato ravo reZANU-PF zvine imwe picture zvinoreva, cause apa pane vanhu vakanzi ma-acting president. Kunzi acting president, it simply means munhu anokwanisa kusara achikontinya kuitawo maduties anosingoitwa napresident. Ndo zvazvinongoreva, because office iyaya inogara ichingoshanda ichingoitwa zvinenge zvichingoitwa imomo every day. So it's very important kuti munhu aite sei anenge asara ari acting angokontinya kuita zvinhu zvakaita seizvozvo. Ndo nyaya inenge ingoripo, but I don't know kuti why mamwe maduties pari kunzi munhu ambori kulive ombodzoka. I don't think kuti imimi even mese imi munoenda kumabasa imi wabva kwauri kana even diaspora ombodzi nemurungu wako already pane chidoto chakati chimbopota uchidzoka iwe uri kulive. It doesn't make sense. Hazvinyatsobudisa picture yakati kwesere kutaurana chokwadi cheko. Saka I don't know, katsika ikako kanotori mumaZimbabweans kekuti vamwe vese vanenge vari kumanhingirikini makangoisa leader munototi ndiye zvese, ndiye anoziva zvese, vamwe vese mune makuti unonga musina chamunoziva. Katsika ikako ndakakaona futi kakamboitika kuopposition. I remember pakambovhoterwa inzi Shandewo Chiwara wekumasvingo, ndobva auya bva arikoleona Sengezo Chabangu achinzi a small girl chinchichichichi. Nyaya yakataurika, makaiona mese mimi. Ndakazonzwa vanhu vakaita sana hope vakutoti chinje small girl hameno matauriro akazviita. Ndobva azobuda patopera nguva akujustify mapoints akashitara kuti zvoni aiwa post yakaita seiyo yekunzi uri mayor panodiwa munhu ane experience, the likes of vanhu vakaita sana David Cotter, kwete kuti toisa mwana ane 25 years kuti ange achitungamirira kuti aite mayor. Amuone here kuti azviite because nhingirikini yaari kurana nayo system yacho haisi easy. Imagine kuti anenge achienda achinosangana nevanhu vanani pakataurwa mazita mahombe mamwe evanhu vemuZANU-PF achinzi saka munhu ane 25 years anganova handler sei vanhu ivavo. Zvinhu izvozvo zvinokonzeresa kutaurana chokwadi, because imimi ndimi munobuda muti mangwana vechidiki ngavauye, vechidiki is the future, vechidiki chinje vauya vakupinda politics kwacho akurekolewa akubudiswa. Munovada kana vakungovhota motanga kucomplaina havadi kuvhota havadi kuita sei. But nyaya yekuti pachitwa something chinototi vabenefitewo vachipinda mazviri zvinhu zvacho vajairewo, because chinoita vechidiki vazhinji vemuZimbabwe pfungwa dzavo dzitori kumwe kuno, hadzisitombori inspired nezvinhu zvepolitics, havatombotarisa kuti politics zviri kufamba sei. So mbiroti vamwe vacho vanenge vari kune zvimatoriro zvavo, vamwewo vanenge vachiita zvavanenge vachitongoita ikoko, vamwewo ndo vari kungoparadzwawo nemujolo zvichitoenda zvakadaro, vamwewo vanenge vachitoitawo zvemafaro mageneration vanongoenda vakadai. Hande pakuti nyika itizonzi iri kunyatsotarirwa, bosi kana kune dzimwe nyika chokwadi youth inenge iri ikoko haiseke go to Kenya izvo. So unotoona kuti youth ine power yakamboita yakavhura hombe pachinzi paitwa hameno zvavangada kusenderana kuparliament yekukenya. But in Zimbabwe it's a different story. Munobuda motanga kutaura kuti aiwa chiri mudiki uyu ngaamire izvozvo, panoda vanhu vane experience. Saka imimi munozongonza vanhu vacho vane experience, imimi sinzi muri kuti pandiwa vanhu vane experience chivhotera nai mega zvobuda futi zvotanga kurwadza maakublema. Inini aino pfungwa dzavo vafana vechidikiwa mafungira avo, that's why ndiri kutaura zvinhu zvakaita seizvozvizvi. But panyaya iyi yaitika iyi yekuti zvoni ava vari kupromotana nemasoja vari palive, kune vanhu vakawanda vanofanira kunge vachiitawo zvinhu izvozvo, but ndo mentality yacho yechizimba iyo yekuti aiwa ningi ndiye makuru wani ndiye anoita zvese izvi ndimakuru wani anoita, which is very wrong, because mkureva kuti mune mitoedza kutaura muna kana mumwe munhu kana any candidate iri better than anenge aripo iye. Apa anenge akabva aitombodaro futi achitonzi ndiye better, hakuna mumwe angakwanisa kuuya achinomuita se achinoita successor wake. Iko zvinezvi zvapo futi makungotanga ngoti zveZimbabwe inini ka amen kuti maZimbabweans vanoda kunyatsoita sei. Muri yeZimbabwe ndo nyaya iri panapa yandangondiwe nayo ndikuzivisai kuti munge muchionawo kuti ndo nyaya dziri kutaurika. Handisi kuzivawo kuti kana makaitarisawo nyaya iyi hama dzadiwa munoionawo sei. Munokwanisawo kusangana neni mucomment section mangu muchindiudzawo zvamuri kufunga kuti nyaya iyoyi munoiendelawo sei. But kune vamwe vakawanda vanenge vachida kutaura something, vanenge vachida kuisawo pfungwa dzavo, vanoda kusenda maaudios. Namba dzinenge dzichibuda pascreen ndidzodzi, mouya moisa maaudios enyu ipapo in peace totaurirana, vanhu vonzwawo pfungwa dzenyu pajekerere. Because kune vamwe vanhu zvechokwadi kuti unotoona kuti iyi point inoda kuti iende kuruzhinji, vanhu vanzwawo kuti munhu ari kufungawo sei. Namba ndidzodzi dzandiri kusiya pascreen muchiteererawo audio chateera ipapo. Veduwe kubatsirana kauku, kubatsirana tose kuti ma contributions ese ari kuiswa nevanhu aya
hapana chakamboipa vari kutsvaga kuti chingaita kuti zvinhu zvedu zvemunomu zvinake. Mazonaka ini muono rangu handinoitawo zvangu ipfungwa dzanguwo hanzi aita rakaipati ndarakanaka ribude. Ndezvekuti zviri kuitika muno munyika yedu yeZimbabwe zvinhu zviri kuitika pasi rino rese, asi maitirwo acho pamwe ndo angangosiyana zvawo, asi hakuna kusiri kuchemwa. Maelections ari kuitwa kunyika dzese vachingochinja maleader, vachinja leader kwaiswa uku vachingochinja maleaders, asi tiri kuona kuti runyararo chairo kupisa hakuna chero kwachinjwa leader. Saka zvazvinoita kana moto uchinge uchibvira hamudzimure moto nepetro, hakuna munhu anokwanisa kudzimura moto uri kubvira nepetro kana neparafini. Munotsvaka the right chemical yekudzimura moto iwoyo. Maono rangu andinawo ndeyekuti the right chemical yekuti zviri kuitika pasi rino rese pasi rino hakuna kune rugare izvezvi zvandiri kutaura izvo, hakuna. Vanhu vari kungochema chete. Mazona nekuti pfuti chaiyo haimbo chero ukanongedzera munhu pfuti isina bara chaizvo imhosva. Kunongedzera munhu akaenda kunomangara kuti ndakanongedzerwa pfuti, chero ukavati yanga isina bara imhosva. Mazonaka but iye zvinezvi pfuti dziri kusenzeswa kwese. Can we talk of peace? Kana pfuti dzichishandiswa kutouraya vanhu so kutouraya vanhu vari kuri kutonyatso nyika imwe ichito simudza masoja nezvombo zvouhondo kuenda kunopfura imwe nyika vanhu vachifa. That's not peace. Masona saka inini ndine zano randinarowo, a global order message of peace yandiri kufunga kuti dai ndawana anondibetserawo inini kuti ndisvike ku-UN uko. Ku-UN ndinodaira kuti ndo kungangoita kuti zvandinazvo zvikaadreswa zvakanaka tinogona kuve nepeace pano pasi pezuva. Hakuna chinhu chinokunda Mwari, hakuna munhu hafa akakunda Mwari. Mazona saka ndashayawo kuti ndiani angandibetserewo kuti ndiwane masvikiro ekupi eku-UN uko tinoonana na-UN Secretary General as an individual concerned Zimbabwean. Ndakumbira ndaedza kwese nekumapepa nekupi kwese nekuhurumende yedu chaichayo, foreign affairs, information zvese. Handina ndiri kutongoita kunge ndatorasa njere, asi zvandinazvo ndinazvo. Ndashaya ngondibetsera kwese kana ku-UN resident coordinator uyu ndiye anofanira kunge achitondibetsera chaizvo kuti ndikwanise kuenda ku-UN, but asikwanisa anongoti ndinokufonera. Hameno kuti basa ra-UN resident coordinator muno muZimbabwe nderei? Ndikukumbirawo mundibatsiro nderei? Indiri kuti ndine global order message of peace to deliver to the UN Secretary General, kuti tione kuti chii chinoda kuti chiitwe kuti pano pasi pezuva paite chinhu chinonzi runyararo. Ndashaya munhu anondibatsira. Politics dziri kungowanzwa nepadzisingafaniri kumbopinda. So mazona vanhu vari kutambudzika. The general populace of this world vari kuda peace. That's why vachichinja maridha kutsvaga peace chete apa. Hakuna leader anoenda achipa vanhu mari door to door. Vari kuda peace. Vakangowana peace vanozvisenzera mari dzavo vachiita vanhu. Saka ndibetsereiwo kana paine munhu ane zano rokuti ndisvikewo uko, ndibetserwe ndisvike ku-UN uko. Ndanchikumbirisawo saizvozvo tibetserane. Iyo yandakuisira pekupedzisira iyoyi reply yandakapiwa kubva ku-UN resident coordinator, vachitaura kuti inini ndochinyorera ndega inini ku-UN secretariat, United Nations secretariat. Ndakanyorera tsamba yacho ndinayo, no reply.
muri kuzoona manje no reply ndechikonzero chokuti handizive kuti communication inofamba sei kuti kana ukanyorera munhu tsamba hapinduri. Chirutsi ichocho chokuti unonyorera tsamba kwakadaro havapinduri. Apa vanhu vari kufa nezvimwe zvinhu zvinogona kugadziriswa zvikapera. So maona World War I yakaitika, World War II yakaitika. Yes, now I think we are now heading for World War III. Musanga, which we have to prevent. Hanzi potsi haarwirwe, piri haarwirwe, asitatu anorwirwa. Ndosaka taakutaura izvinezvi kuti taona kuti tinoitirwa imwe Third World War nevatungamiriri ava. Nokuti hondo dzese idzodzo kubvira World War I, World War II dzese dzaikonzereswa nevatungamiriri. Saka chinoda kuti chiitwe kuti izvozvo zvisaitike chii. Mazona manje ndinazvo zvokuti tikaweka naivo maleaders ese wayaya through the UN peace inoitika. Maonero andinoita pakashandwa nemaleaders ese ku-UN uko, human rights iripo, ne-International Court of Justice iriko, tolevhura global ground. Chikonzero chiri kuita kuti pano pasi pezuva pashaike runyararo ndezvekuti the global ground is not level. We have to level the ground, and I've got the means of leveling the ground. Ndinaro zano racho rinoita kuti how can we level the global ground. Ndinazvo, but tinotozviita through the UN. Ndo chikumbiro changu. Takatarisana nematambudziko atiri kusangana nawo muno muZimbabwe, ndiri kubvunzwa kuti ndiri kureva kuti ini nyika ndo ine dambudziko roda kugadziriswa. Nyika chaiyo pachezvayo ndo ine dambudziko roda kugadziriswa. Handizive kuti ukajoina any political party iri muno muZimbabwe, ukange uri kwauri ikoko chaunenge wabetsera nyika kuti dambudziko renyika ripere chii, uri iko kwauri ikoko kusaidi kwaunenge uri ikoko chaunenge wabatsira nacho nyika chii. Ndiri kukumbirawo ipapapa kuti ndoda kuziva kuti tati nyika ndo ine dambudziko roda kugadziriswa. Kana ukange uri uku kusaidzi iri matongerwo enyika kana kuti uku chaunenge wabatsira iwewe nyika ndechekuti ndechipi, kana kuti uri kutokonzeresa kuti murambe muchirwa nokuti hakuna pano mukangoita kufungira kwakasiyana chete munotopedzera marwa nokuti pfungwa dzenyu dzakasiyana munotopedzera marwa. Saka zviri kutokonzeresa iye zvokurwa izvo zviri kutokonzeresa kuti titadze kugadzirisa dambudziko redu muno munyika nokuti tiri kuswera tichirwa dambudziko rakamirawo kuti toramba tichingorwa dai ndingapinde, dai ndingangazo, dai ndingakazo, zvese izvozvo ndiri kubvunza kuti chaunenge wabatsira nyika nacho chii kuti dambudziko reZimbabwe ripere pakunge uri kwauri ikoko.